kugara neumwe mukadzi futi kumunda kwacho uneni mukadzi wangu Mansura Imam. Salamu alaikum. First go. Naenda wena ndiye parliament. Lent dispute. Inawapa stendi panduka. Baba wangu anonijeli na gogo paraba. Na sababu kufuma amani joza. Zvakaitika ndezvekuti ndakasvika kumba ndangozi kwembijana taigara pane imwe lendi kumba nababa wangu aine wakadzi 2 pane zvakamboitikawo baba akasifunga kusimuka tikaenda kunogara kumunda kwanga kuine tii tatinika mukafamuke tii saka baba akaenda kunogara kufamu ikoko takaenda tese nababa ikoko uku kwatanga tabva baba akabva atengesa stendi iyoyo ndobva tauya unogara kustendi iyoyo saka akaitengesera kumwe ticha saka ticha iye akabva azoshayika ndobva atengesa futi kune mumwe anonzi Mr. Marimira aibva kugokwe stendi iyoyo aitengesa ndobva wekugokwe agare ipapo ndobva wekugokwe abva asiya futi stendi iyoyo ndobva yasara isisina munhu ndobva itorwa nasabhuku stendi iyoyo ndikati ndiwo patakabva tikaenda kumunda saka taakugara pamunda ndakazoti ndati kureyo ndakusvika ndapedza form 4 ndakaenda kubasa ndafamba ndakazodzoka kumba ndikataurira baba ndikati ndakuda pekuwaka baba ndobva ati uda kuwaka papi ndachifunga kuti ndiwake kuseri kwemba dzamama wangu baba ndobva kuti iwo sasa wake kuseri kwemba dzamama wangu chiuya kupi wake pakati apa mbosi kwakakati yamaini dzamama wangu nedzamaini mama wangu ndiye maiguru ende ndimukomana wababa wangu mukuru saka panga paine dzamaini nedzamama wangu ndobva andinongedzera pakati akauya akaisa huku pakati pemusha zvikanzi inini ndira kubva panapa ndira kuenda pastendi irapo iyo stendi iyi ndeyaba munin'ina wake anga arovera kugokwe zvikanzi ndiko pandakuda kuenda nekuti ndikunzwa kuti gogo ada kuitengesa asi kana ndaenda nekuda kwekuti hapasati pane chinhu ndichange ndichiuya ndichidyawo michero iri panapa iri kuseri kwemba yanga iri yekwamainini ndikati aiwa zvakanaka ndobva baba asimuka ndobva ndawaka imba yangu baba ndobva asimuka ndobva anogara pane imwe stendi yanga iri namainini inini vandasiyiwa pamba namama wangu avari panapa saka ndasiyiwa pamba namama wangu akanditi iwewe ndiwe wandikusiya panapa handisi kusiya mama wako ba nekuti iwewe mama wako hatisi kuzwana nako ndobva ndati it's okay ndobva baba atoenda kunogara ikoko ndobva ndawakaimba ine saka pastendi pedu apa takakomberedzwa netii musha wedu mudoko nekuti wakakomberedzwa netii kafamuke tii kari ipapo ndofunga it's 1 hectare pamba ipapo saka ndauya ndachibva muna 2023 baba ndakasvika kumba because ndanga kushandira mamutare ndizaenda ndoshandira kubulawayo ndakauya kubva mamutare ndikaenda kumba ndikasvika kumba
ndokuona tea yakugoborwa. Ndobva ndati tea yakugoborwa. Mama mazvionera kuti tea yakudini yakugoborwa. Ndo wakanga wakashanda nababa tea. Ndikati mama ndangozviona asi pari inere kupera kuti baba adini atengesa tea. Atengesa tea. Ndobva ndamhanya ndobva ndaenda kwaSabhuku. Ndoti Sabhuku, ndikuona pamba pari kuita sei pari kugoborwa tea. Baba wangu akambouya here kuti ari kutengesa stand pamba. Sabhuku akati inini handisi kuzviziva. Sabhuku akati baba wako asvika pano asi ari kuti vanhu vavo vada kumboshandisa munda. Kati wada kushandisa munda? Ndinzi asi iwe uchienda kupi? Wambosvika here kunana bamunini wako nana cheche? Kati handina. Ndobva ndikurudzira akati enda chienda kupi? Kunana bamunini umbozwa kuti zvofamba sei. Ndobva ndadzoka ndobva ndaenda kunana bamunini. Wese wari 2 wanini nababa waripo. Iye akanga amborwera goka akazouya hapo. Ndobva ndaenda kuna bamunini wekutanga. Zvikanzi mwana handisozviziva. Ndobva ndaenda kuna H2. Zvikanzi handisozviziva. Ndikati saka ndodii? Zvikanzi Sabhuku kana ataura kuti stand, kana ataura kuti panga kushandiswa munda, zvinoreva kuti maybe stand yaita sei inogona kunge yatengeswa. Chimboenda kwamambo uzwe kuti wakasvika here namabamuni. Ndobva ndatokwira kwamambo nguva iyoyo. Mambo Ishe Zindi, kuna Ishe Zindi so. Ishe Zindi. Sorry. Ishe Zindi. Ndobva ndaenda kuna Ishe Zindi. Ishe Zindi ndichisvika. Wakati iwe waenda kupi kwaSabhuku? Ndikati zvikanzi saka iwe uchidini? Iwe mwana wasati wasvika wati pamba pari kugoborwa tea. Ndikati ndobva wachidini? Ndobva wachiti handina airtime tandofonera Sabhuku. Ndobva ndati ndinayo foni foto Sabhuku mune mari. Ndobva wafonera Sabhuku ndobva afonewa. Ndikati Sabhuku, zvikuona mwana auya kunoku ari kutaura kuti tea yavo iri kugoborwa ende iwewe wataura kuti pane vanhu vakasvika kumba kwako. Zvikanzi Sabhuku ndobva adayira pafoni ipapo wakadayirana. Sabhuku anenge akati mutete ndinawo. Zvikanzi mati mutete munawo? Makati angari kugara nemutete Sabhuku musati masvitsa vanhu kupi kunoku. Sabhuku bva anenge akangoti shawe. Ndakudzoka kubva kwamambo ndobva kwanzi Sabhuku wekwamambo akangoti kwashe. Ndakubva kwashe ndobva kabva kwanzi nashe achiendako kana vanhu vauya ndichaudini chakufonera. Ndobva ndabva kwashe ndakudzoka kumba. Sabhuku akafona akati iwewe waenda kunosungisa baba wako here kana kuti waenda kunosungisa inini? Ndikati nei Sabhuku, handiti ndauya kumba here mukati imimi makati pana vanhu vada kungoshandisa munda. Saka ndandoda kuziva chokwadi kuti shuwa here patengeswa. Sabhuku ndobva akata foni. Saka inini pandakaenda kwashe ndakafungidzira kuti wachandifonera kana ndadini, kana waona wana baba wavo. Ndobva ndadzoka kubasa. Ndichidzoka kubasa vanhu vakanga vachigobora vakatangazve kudini kugobora tea. Ndobva ndafoniwa vana vanga vari kumba kuti vanhu vaya vaita sei vakutoshanda tea iri kugobora. Ndobva ndafonera kwamambo ndikati kwaIshe. Ndobva ndafonera kwaIshe ndikati ko vanhu vaya vakazosvika here kwaIshe? KwaIshe vakabva vati wakauya asi problem ndeyako, havana kusiya varipota, wakangouya kunobvunza chete. Ndobva ndati alright ndakudini ndakuuya. Ndobva ndabva kubasa ndobva ndaenda kumba. Ndichisvika kumba ndobva ndaenda kunoripota kwashe. Ndanoripota ndakatoenda ndikati Ishe ndinoda kuti pamba pasaite sei.
pamba pasatengeswa. Ndinoda kuti ndione vanhu vakatenga ndidzosere mari, kana kunzi ndodzosera mari ndodzosera mari, because apaite i1 hectare nzvimbo yacho idiki ende ndinga ndakasiyiwa ende handisi kuziva kuti pawakaenda pasabhuku wachida kunotenga inini ndinizobhadhara mutero wepagore pagore. Sabhuku haana kunditipirawo, vakanzi it's okay. Ndobva vanyora nhau yedu pasi. Ndikati zvamanyora pasi zvichaitwa sei? Wakati aya tichakufonera. Ndikati vanhu vanenge vachishanda here, because chatiri kunyanya kukoshesa apa itii, because ndiyo yandiri kunyanya kuda, handisida kuti ibviswe. Zvikanzi nayo kwamambo it's okay, kwashe. Zvikanzi newo kwashe it's okay. Ndobva ndaenda, ndobva ndabvapo, ndobva ndauya kubasa. Ndichida kubasa vanhu vakatanga kushanda, vanova ndivo mamavo vakatanga kushanda, because pavakanga vashanda pakanga pari padiki. Asi pandakazodaidzwa kudai ndakasvika vanhu vato almost vakutotopedza chiro. Ndo pandakaenda kudare tobva taedza chose ini nababa vangu vakuira kwashe. Tasvika kwashe baba vangu inini ndakatanga ndabvunzwa kuti nyaya yako, tikati inini ndinoda kuti chi pamba pasatengeswa, because ndo patakakorera hatisina imwe benzi kunze kweipapo. Ndobva vanzi nashe alright, baba ngawapinda. Baba ndobva wapinda. Baba wakati mwana akandituka. Ishe ndobva ati wakatuka baba. Ndikati aiwa handina kumutuka. Ishe ndobva ati iwewe hatichakutenderi kuti utsanangidze nhau dzekuti wakatuka baba kana kuti hauno. Kana urikuda kuti nhau yako isovheke, chibvuma kuti wakatuka baba, then woripa baba okupa mushango. Ndo pandatonoti hapasina kukwena. Ndobva ndati it's okay, ndoripa. Zvikanzi wabvuma ka? Ndati ndobva baba wachidzi chitaura zvauri kuda kuti mwana ari. Baba wakataura zvawakataura, vakatanga varipa $400. Dare ndobva ndati $400 ekungoti kupa haiite, dzikisira mwana uyu mwana wako. Baba ndobva vati $200. Zvika zvanzi nedare, kana uda kubhadhara rini izvozvi zvanisati ari mari, maybe namamuri muna October, maybe ndozobhadhara kuna nani December. Zvikanzi it's okay. Saka nhau haina kutongwa ipapo, yakabva yakatongwa ikangosiyiwa ipapo, kanzi iwe tanga unoripa baba. After December takafamba, avo mamavo vanga vachingoshanda, vanga vachingouya vachishanda vachigombora tsii. Asi anga aripo futi, anga achitoshandawo futi mumunda imomo ndisabhuku nemukadzi wake. Ndosaka mawana ndanyanya wadaidza. Ndobva ndati saka ndoita sei? Ndobva ndazotipirwa nabamunini wangu. Bamunini akati iwe uchitaidza vana chii? Bhozi pamba pawakugara wona wasiwa, bhozi papasiwa kuseri kwehausi yangu kwakwasiwa 3 meters. Kwanga wasiya 3 meters. Then kufara kungodzika wakwamambo wakaisha wakazouya wakati 20 to 30 meters. Ndo pandandangosiwa ipapo 30 meters. Saka ndaona kuti zvadaro, bamunini wakati iwewe chidini chidaidza vana baba wauya tibvunze baba avo kuti pamasiyira wamwana ndepapi, kana kuti pamurira kuti mwana arime ndepapi. Ndobva vana baba wauya. Baba wangu wakandibvunza kuti ko zvamuri kuti mimi makasiya mwana panapa mumupfegera 2 meters uku moti uku panoita here hapaite. Ndobva baba wangu ndopakabva ati apa ambozi angatengesa nemichero imwe yanga andisira here yakanga yatotengeswa kuna mamavo vachisvika paseri pehausi yangu. Ndo pakabvanzi nababa kana akutoda michero iyi yaakairapa iyi
ngabhadhara futhi $400. Baba akati ngawubhadhara $400. Saka ini ndobhadhara aiwa miti ndakakwira tichidiridzira mungati here ndibhadhare miti yandakakwira ndichidiridzira zvakadzi baba ndobva abvuza ndobva aenda ndobva ndasakana nabamunini ndo akazotaura namama wakati iwe inini mama ivi mune shuwa here kuti mungauya kuzotenga kusvika paseri pemba yemwana manga muchiziva here kuti uyu mwana uye pamakafamba kuya kuzotenga lendi makaona ani wamakasainirawo naye wemhuri kozi kana muchitenga lendi hamuite sekunge muri kutenga kana kuti sadza remabhanana kana chichena ndopa wakazoti mwana anga achitori awakazobvuma kuti it's okay tatonyora hedu mari yedu but mwana anga achidini achitori saka nekuda kwekuti ndanga ndisina chekuita kuti ndingauti because ndakakuna nditi munhu anga achingoda zvekumosha even kana ndikaita anyway ndaingodzoka futi kumusha handina kubvira ndakadini ndasiya kumusha ndakazoona kuti even ndapiwa kakapisi kandatapuwa hazvisi kuita nini ndandaenda ndine chinangwa chekuti tidzosere tidzosere lendi yedu ndinoda kubhadhara I'm willing kubhadhara asi nhau yekwaishe ndiyo yakaita kuti ndidzoke zvemumashure ndakuona kuti lendi ti yacho yese yagogora asi nhau iri kumadhara iri kwashe but saka ndachida kuziva kuti mamawa chakaita kuti wagobore tii ini nhau iri kumadhara chii uye hapana here mitemo inogona kuwadzivisa kuti kana nhau iri kumadhara inofanira kudii zvinhu zvose zvomiswa saka ipapo ndo patakazopinda mumunda ndakapinda nechisimba ndikakuti ndakupinda ndinogura chimunda ndapinda pandangogura ndoti munda tidaidzwe futi kwamambo bhoze wokwamambo wacho wokwashe wacho wanga wasingandidaidzi ndindaizoita kuwafonera kuti ko nhau iyama apapi wanga wasingandipi date waingoti chichazokudaidza kusvikana nhasi pandakagura pandakagura apa ndo pandakazosungiswa namamawo wakati ndobva taenda kudare inini namamawo baba wanga wasipo ndobva taenda kwashe namamawo ndopatakasvika kwashe ndopandakakomberana ndikati ko imimi nhau yangu ndandakaiisa kuti chidi kuti inini ndiri kuda kudzosera mari yewanhu asi ndanga ndichida paine tii yacho iripo ndakauya ndikaripota nguva iripo asi hapana makangonditi enda utange wari pababa so ndoita sei zvikanzanzi nedare izvozvo hatichazvikaundiba nekuda kwekuti iwewe nababa wacho havasati waripa kati it's okay ndobva pasumuka umwe akasimuka kati iwewe kana uri kuona pamba apa kana uri kuona kuti zviri kunetsa zvepamba apa iwewe chitosimuka ubvepo ndipo pandakabva ndaudzama ndikati ndiani auya nemunhu anotaura semunhu anopenga kudai mambo ndobva andimisa akati ishe ndobva andimisa akati iwewe ishe ndobva andimisa ndobva ati iwewe zvawatodaiso wandijambira bcause ndakabva ndasimuka pandabuda ndopandakanzi unofanira uripa mbudzi kanzi rudzi zviripa rini ndikangoti futi hatichazviripa muna handichaziva kuti papa ndakataura kunga mwedzi mitatu yakanga ichiteera asi ndichidzoka kumba ndakaita sekunge nhau yangu yakanga isina kubatwa zvakanaka saka ndakatadza kudzoka kwaishe ndakatadza kudzoka handina kuzoenda kunoripa nekuti ndandiri kuona avo mama vavo vachingoshanda bcause vakadzipura tii vakanga hava kusima magwere nechichii saka zvinhu zvakaita kuti ndirambe ndisikachadzoki kudai kana kuti zvakaita kuti nditadze kuripa zvinhu zvashe saka ndakazoenda kuna baba ndikawarara pasi ndikati baba ndakakanganisa
ndaenda kuna baba, ndo baba pakati unza muripo wangu, ndobva ndaripa kuna baba. Saka ndaakudzoka kuna baba ndikuti baba onai vanhu ava ndinoda kuti ndidzosere mari ndigare pamba ndakasununguka because munda mudoko hatikwanisi kuti tigare tiri vairi. Baba ndakatuma bamuni vaakutaura nababa, baba vati hazvichaiti ava wasati wavaka hazvichaiti. Ndikati odai wasati wavaka togona ndodzosera mari. Ndo pakabva pangodzi rababa hazviite, ndo pandakazoona kuti endai ndiunze nhau kuno kudare ramambo Mutasa. Mai nababa pandakaona kunge warambana ndepekuti baba paakandisiya pamba akati mai wako handina kusiyira mai wako, ndasiyira iwewe, asi mai arikugara mumusha wekwagogoni, musha wababa. Kana mai nababa warambana akabuda mushandira, akabuda mumusha ndibaba akanogara panomwe musha. Kana baba abuda haatengesi kwabuda nekuti kune vanhu ndizvo ndogara pasi baba. Humphrey Dzimba. Ndini wacho Jeremiah Gogodi. Mwana ataura hake maforce statement aanochitaurira zvese zvotanga ngekuti kubva kumashure musiya kwandakaita ipopapo kunga ndasiyana namai, ndakasiyana namai ndikamuendesa kumba kwavo, handika ndikabvisa duro rekusiya kumba kwavo. After that aibva auya manje mumusha umu, auya futi atorwa nemuzukuru kuzi rega ndotore mai ava vauye nevana vakanga vaenda nevana, ndoendesa duro vakanga vaenda nevana vairi, iye nao vari 2 ndivo badzi vana vacho vairi vavo. Saka vari ikokoko baba vangu inini achimupenyu ndiye akazoti muzukuru iwe enda utore vana kwaatezvara uko, wasabva wagara vari vese kupi kwatezvara. Saka muzukuru akaenda asvika ikokoko tezvara akabva ati aiwa kana uda kutora vana ava vairi ava hautori vana chete baunobva namai wacho nditezvara uko. Uyu muzukuru kwakungouyawo kwakuye nevana nemukadzi wenandori yangu bhawa ndizotobva kubhawa inini ndisvika ndiona uyapozve indakaendesa duro ndikati uyaunzwa ndiani, zvikanzi aunzwa nekuti muzukuru ndiye tazotuma ndibaba. Ndikati aiwa kana matuma muzukuru handina kutendai motore mai wacho vanoti takatosiyana duro ndakaendesa kudhara handina chekuita naiba. Saka uyu mai uyu aibvati kuti mimi baba muruti mimi namai makapesana zvaunoziva iwowo. Saka inini ndakutora mai wangu ndichengete, iwe chidini chindiregera ndichengeta mai wangu. Ndipo ndakati already kuti uda kuchengeta mai yako iwe stand yako ndakupa panapa, stand yako ndiyo yese yokuti udini ugare. Kana uda kuchengeta mai wako inini hazviti kuti uchengete mai wako, inini ndiri pano futi isitakasiyana namai wako ndigara musame stand hazviitiba. Saka inini ndabva ndasiye wewe panapa pastand ndibva ndamuchekera stand yake nemichero iripo handina kutengesa false statement. Ndibva ndamuchekera nzvimbo yako iyi handikachiwa kaimba yako apa uchengete mai yako ipapi uri apa. Ini ndobva ndangodini ndashifta ndinge ndiushandisa munda etiuringe muzasi munda etiye ndibva ndaona kuti no inini ndakura handichagoni kushanda pamunda uyo. Ndobva ndati Dzimba nasabhuku munda uyu nachagoni kudini kushanda banda kundotengesa. Zvikanzi chisingatenderwi bakutengesa land isina chinhu. Land inonge ine tii yako noti tii yako ine wakajoina wega loni dzako. Ndikati saka unogona kutengesa tii yako. Ndobva ndangotengesa kutii chete
ana kutengesa ndichibata stand yemwana apa ndatengesa tiya muna 2023 ndopandakatengesera avo hapana kugoborwa dzimba risingazivi sabhuku asingaziviba hakuna mutemo wakadaro wekuti munhu unotanga kubata pasi ndatengesera nyatanga kubata pasi dzimba ishewa chaasingazivi hazviiti zvese ndakanga ndaprocedure zvibva zvaita saka mumashure mezvo obva shanda ke munhu wake iye achibva asvika obva ataura kuti koinda makazoda ndikati mwanangu iwewe wakandiramba through nekuti wakaona kuti ndasiyana nani namai wako wese avo wakandirambavo wari chii ndikati handiti makandiramba mese muri wairi saka muture chistendi ndakupai chiregeranyi kundidini kundinanga inini ndopatakazonde kwashe mai ishekati iwe wakaramba baba ukaze he akabvuma ndakamuramba kaiwere saka tinokutonga sei wori uramba futi ani baba uyezve uda futi nzvimbo dzake iwe uri uramba futi ani baba wacho saka tanga imaenda kodini koripira baba asi nyaya yakanga yatozika yekuti munda wadini watengwa watobvisa mutete yawo wakabvisa mutete yawo kwedzimbawe rashezindi nekwasabhuku zvese wakanga watobvisa muna 2023 2024 ototanga kushanda ndio paakazouya uyu akati aiwa ebvaenda kuno uya ari kushanda karati iwe pawakatengeserwa apa saka ndakuda kuti undipimire apa undipimire zvekudzika handichaisa fenzi yangu waibva wawirirana wari wangani wari wairi ndisi point ndobva ndazondozwa kuti vanhu vakazotowirirana zvawati wega wega kushana kuti tumukamuka nzvimbo tikati awe handichapindiriba chishaniso ndechekuti 2025 hakuna nyaya 2026 unoyu manje uyu mai wakuda kuvaka hake iye ndokutitanga kuti hapachina uchadini uchavaka saka ndakava ndati inini kuti ndichapindire ndikatoreti iwe mwana kuti ono ndiro warega nekutanga kuuya kwandiri wakatanga kuenda kubasa bhuku usina kundionaka uibva waenda uchiinda zvekudzimbawe ramambo mutasa usina kundiona zveba sei usina kundidini kundatanga kutoti mumusha muno matigona kugarisana here ndopana ndakazwa kuti utodikana kukoti kwamambo mutasa ndosaka ndiri pane ini handina zvekare zvakawanda zvekutaura izvozvo zvandatotaura izvo zvatokwana isisuti nyayedero kuti mwana achengete mai wake hapana kana mhosva ichoisi yake because kana iwe wakati mukadzi uchade hazvirevo kuti newanaka uchachengeti mai wako saka mai wangasiya wana wangasiya mai here rokuna mai rikusundika rimusango kwari hazviti wana wanotora mai wavo wodi wochengeta hazvina kana chiizvozvo hazvina kana zvoo saka the fact yekuti imi baba ndimi makadhisaida mega handina kudzimba pamba ndimi makangodhisaida kuti ndaakudini ndaakubva because chinhu chandisuda panapa ndiani ndimai ndobva masunga nyaya payakazoenda kuonesa ndepekuti masunga maakutengesa minda munda ndewangweti mune muri chekutanga bambuka ndechekuti munda wetii ndewani ndewenyu izvozvo zvinozikana asi kana vana wenyu vasinapi kurima imi motengesa minda yacho kana mamuda mari maitaura kamona nyingoti komana apa ndipe mari ndoda kuita zvandida kuita panoti mutore kutorwa kuyakoti chitora asi mwana wako wacho hawana pekugara ende wana uri pada ungandiramba ichi bambo akanzeta wana ava ndimi zvoda zi mwana wandiramba ngezvokuda kutaurawo kubhawa ngezvekubhawa izvo baba saka ngewani kana wakamuna makaramba iwana saka ngewani saka ngewani mwana baba ane my emotions unowa zvinoita vanhu normally wana ukaramba mai wavo
Havambokusekereri banyangu waite zvakanaka vakadiwa havambokusekereri. Wanotokuwenga kana mamai wavo watomuwenga. Saka imi musaite zvegurwe zvekugumuka muhamadamura nemakumbo. Kana wana wari kupada sinzi mimi mtu atakataura na wana ndakamupa kuti pana ini ndakupa pana stendi yaya munhu amaifana kumupa first preference. Kana mama akafunga kuti kuti mwana utisa munda kamuda mari mwana uyu ndio mlema katanga tokototisha mwana apa ndakuda mari yakati unayo here ile mari yakati kubva watora pari kuti muunze mutorwa iye mwana lendi iyo ari kutoida haana lendi. Azviti makada mari kudarika wana. Kuti ndizotengese mambo wangu. Kuti ndizotengese hapana waibvuma kupinda mutibwa wanava. Waisapinda bagoshanda mutimo. Iye mwana iye asapinda pakana. Saka ndipakati nyaya haisi yekupinda kukaya tiba. Nyaya ndeyekuti makarimirwa tii. My suggestion ndekuti mwana kana anga ari willing to refund munhu unomatengesera munhu mari mwana ngangupei mari ngazvisire munhu mari akauya kwandizvi mambo wangu achitaura kuti muchitaura nemunhu wamakatengesera lendi matengesera munhu wamakatengesera lendi adzoserwe mari yake mwana wenyu adzosere munhu mari yake. We don't encourage kutengesa pakati kabva bambuka munhu iye haachabhuka. Saka matengesa lendi netii asi muda kuhwanda netii. Isusu tati kuramba kutengesa kwechi lendi asi muri kuhwanda nekuti ndatengesa tii. Hayi iyi chamukafana chamuda kuta icompensation tii muri kucompensate kuti maamuino tii makatengesa mari. Makatengesa mari 1,200 pakakura sei 1,05 hectares ndiyo semu here ndiyo value yetii yanga iri yatii yanga irimo mamune wangotori munda wese ndati tii yanga irimo dayakuburitsira imari yaisabudisa yakadarupa pamwedzi asi kuti pamwedzi unotwaiti kukaya ine season pamaikaya yaibudisa mari inogona kusvika nokuti kana chikoro ndaendesa vana saka ndokuza ndati pamaikaya tii yaibudisa mari toti pamwe inonga ichibudisa 200 pamwe ichibudisa 100 pamwe tii ine nguva. Saka kana makatengesa tii rimwe yekubudisa given time 200 per month. Mwedzi iwowo wamakatengesa makatengesa 1,200 asi tii irimo iri kukupai 200. Saka chamakatengesa chii chii ndaitira noti ndeyelife ndakatengesa chii bambo ndati tii muri kuwana $200 pamwedzi izvoka asi imimi mobva matengesa tii ye200 mobva maitengesa 1,200 maitengesa 1,200 munhu wobva atanga kutogobora tii yacho iwe. Saka chamatengesa chii iye wakazoti tii nini handiswida saka chaakazotengesa chii chaakati tii handidi chandiri kuda chii
chakabhenefita chii kana akabvisa tii kana kuti muri kuti mimi kana tii akapedza kubva aenda netii mundosa aiwa munhu kana watengesa chinhu hauzozivi kuti zvaizvebambo zvatinawo tiri kuti bambo pamakatengesa makatengesei makati matimi makatengesa tii hamunotengesa chii land saka isusu tiri kuti zvagobora tii wakuenda here varipo saka makatengesei inini pache zvangu ndaitengesa tii alright tatimimi alright ngatipedze nyaya bambo ikatoendesa kana imimi makatengesa tii hapasina wamakatengesai makatengesa tii wamakatengesera waida chii zvino mukomana uri kuda chii land saka isusu takuti mukomana ngadzosere chii mari yetii 1200 kumwedzi wetii land yoramba iri mumhuri mutemo hatibvumidzi kutengesa chii land ndizvo here zvinoita nekuti uyu manje munhu wakazogobora uyu manje tii yacho anenge agobora tii wakuchaja lebha yake achaja lebha now the responsibility yemukomana atora land kubhadhara lebha yekugobora because iye akutorima zvaari kuda ipapo kana akuda futi kuzorima tii futi zvakwana saka maiteni ndeyekuti ndinodzora kune munhu akatenga ndiye ukati atenga ndiane zvaakazoita inini handisipo kavo isusu tiri kuti bambo chatiri kuramba kutengeswa kwechii kweland yemhuri imimi muine mhuri iri kuda land ndo patiri kuramba ipa kuti kana mhuri muinayo hamutengesi land ba iyo mhuri isina land iri kuda land kuti land yacho mimi pamakaipuwa makaibhadhara aiwa ini ndaitengesa no ndakashanda kuita tii handi kuti ndakatengeserwa land nababa wangu no it's okay chiwe kaima figures eleba iwe mari yekuzorera umewana rini pamusoro mambo nayo iri kuitika pamambo ndeyekuti mari ndanga ndachengeta yekuti ndizoreusupindura mari maybe tinoita ndichabvisa hafu kupera kwemwedzi ndobvisa hafu kupera kwemwedzi imwe yacho ndichange ndakufamba bhosi ndatonotora lungu no zvatokutaura isuka tiri kuti isusu chatiri kuda munhu akabhadhara mari yake akatengeserwa land zvisiri pamutemo ari kuda mari yake ndizvozvo saka zveudadzu izvi paimwe mari yake bambo hatisati taona mapepa epawakatengeserana land pacho baba ataura kuti mai vakandibhadhara 1200 wedza manyepo kana kuti ichokwadi ndizvo herabhuya makabhadhara 1200 sorry ndati hongu 1200 handakanya zvidhina zvangu ndapesa handacheresa chiza changu handaita lebha yekugobora chii pakupa zvidhina zvangu ndakanya 30,000 ndozvematutu 10,000 ndezvema18 zvese zviripo zvidhina zviripo ndakaisa zvidhina
zita rangu nonzi Lucia Nash. Ndakakanyisa zvidhina zvangu vandacheresa chiza, vandaisa cement, vandaisa jecha. Imi pamakamboita agreement muri 2 mama witana tichi Newakanditengesera. pamakazoenda mukaisa nefenzi mama kuwirana tichi Tatakawirirana, takabva tataurirana, mapurisa ekudzimba vakaramba tataurirana vadzi alright ngawadi nawo ngawachishanda ndopandakazotanga kupfurira kudini kushanda. Saka ndashanda kudaro ndauti ndapedza kushanda kudaro ndauchitega ndichidini ndichitsvaga unhu wangu wachidini wachiwake chini zvandandoda kudini kushanda zvaizvo ndopakazoti ayo imimi hamuchashandi ipapapo asi pekutanga takanatsa kuwirirana tawirirana racho bharadini bharapera saka zvakazondinetsa ndakuti ndakuisawo unhu wangu ndozwa iye akutoti kwazi hamuchashandi ipapapo pazvona murati ayo imimi kuti haichashandi ipapapo handiti makataurira baba wenyu here zikanzi baba wangu hamunei naye ba isusu tadhira tiri 2 tadhira tiri 2 inini ndokupai 1200 chete ndo yandinokupai ndo matauriro akaita mukuru. saka isusu makamboita agreement zvakaitika ishe makamboita agreement here inini ndakapinda mumunda makamboita agreement makawirana mushure memwe wekudzimba wauya ndo wakati iwewe kuti uendese nhau yako kwamambo mutasa uchadyirwa mari yakawanda. Iwewe chidini chitaurirana namai avo wadini ugure pawanga wagura ipapo ungogumira ipapo. Saka ndikuona kuti zvinhu zvacho mbudzi dzangu dziri kupinda imomo hapana lendi yakakura ndopandati chimirai. Saka agreement yedu yakanga yari best nekuda kuti ndakandanzi mawakukata macho imomo ndo mamako ini ndandakata kuti nhau itangidzwe futi patsva. Saka awakava saka ndikuti hapana agreement dai kuti ndakakata asi mari yawo hauna kuti mari yawo ndinayo ndinowapa ndatirini ndipei 2 months zimna Kwazi inini apa ndakapatanga kutenga 2023 24 vandapfirwa nena ndopandakabatanga kumira kudini wakavandapfirwa nezvese ndopandatatanga kudini kumira vandachitanga kuchisimudzira asi chiza ichocho ndaichera iye achiona majesha tichiisa iye achiona pitisendi tichiisa imi 2023 mai avo kwaita pamba 2023 imi mamuri ndakaenda kwashe ishe akati chii 2023 ishe akanditi nini iwewe zvawauya kunoko tanga wanoripa baba wako ndopakafira nhau kana waripa baba mudii vanzi tanga wanoripa baba wako kana waripa kwanzi kana waripa baba wako uchidzoka totanga kutaura makazodzoka ndisati ndaripa baba handina kudzoka mudzimba ndakazotanga kuchienda kuna sabhuku ndapedza uripa baba ndikati baba ndapedza uripa ndodii sabhuku kati hai nayo ke hatichatopange saka uyatomomo 3 years more than 3 years 2023 ndakati ndinoda kuripa baba muna December but uyu akaramba achishanda ndo ende tii yacho yandandito tii dai yasiwa iripo yakanga yagoborwa nhau iri mumatare uyu anga achishanda handisiziva kuti zvaifambiswa sei ndaisvika ndida kuti kunhu zvavari kushanda ndofonera dzipa vanhu vari kushanda wani tikazi isusu tavanga tawamisa vanhu vari kushanda tii yese kusvika yapera ndopapa ine nhau yekuti ndakazogara pasi ndobva ndafirwa futi nemwana panguva yandandiri kuti ndinoda kudzosera mari kuda uri papapa saka ndo zvakaita kuti ndimire 2025 ndopavaa my one ndeyekuti makatombotaurira mukasvika pekuwirira but iwewe waakuti zvamakawirirana zvezvo waakuzvichinja futi
ishe pakabviswa pakagoborwa tea mama pakagoborwa tea ndipo pandakatanga kudeta kuti ko zviri kufamba sei inini ndandichida kuti mulenzi inge ichingezi tii yatanga kugoborwa ndipo makaenda kuonana namai ndakatanga daidisati nawo kuti ukuudze pamakazoenda namai panzvimbo mukaenda gumirano irini 2025 saka chakazoita kuti muchinje kuti agreement yemakaita 2025 chakaita kuti ndisimudzire Nawi ndechekuti 2025 mari ndandanayo ende ndakabva ndadini ndoka ndakatoti Nawi yes tikadaro ka taakuti iwe wakufana kuita zvaunoda iwewe ndiwani vanhu vasingakwanisi kuita zvaunoda newe you want to do your things where unoda iwewe paunoda iwewe and you don't even care about other people wafunga iwe wataurwa kunzi endai mutaurira nawendi woita 2 years usingaendi kunotaurira nevanhu zvekutaurwa mamaita nechi kuti endai moite sei endai moite zvakati wotsvaga mari yako wozoti after a year woti mari iyo ndamakataura ye 1.2 ndaanayo saka munhu ngaachite sei ngaaende wozidzani mari it's very unfair ishe mama it's very unfair why is it that uyu munhu abhadhara mari yake handiti because anoda pekugara handiti this person is disadvantaged handiti because one haana kugara asada pekugara apa wana pekudi pekugara asi mawanire apaita ndo asina kumira zvakadii zvakanaka handiti saka isusu tiri kuti isusu iwewe zvisemusemu chinzvimbo chimwe chete icho ndiwe iwewe uritsvaga pekugara wakaona asi papaita nhauraro and on top of that don't forget kuti land iyo yaisi yako izvo zvosakangana izvo land yaisi yako ndeyababa wako and baba posheni yako adii akupa iyi posheni yapiwa munhu iri outside posheni yako yawapiwa baba saka iwo chauri kukondesta uri kukondestwa kuti baba vava ndibaba diki ndizvo then isituri kana pari padiki ka patika iwewe chiitawo considerate nerumwe ari muplight yakafanana neyani neyako ari kudawo pekudii pekugara iwe urushandiswa ndi baba bongo asi baba wacho aripo saka dai anga iri motikari baba wako atengesa motikari yake akabati apa munhu motikari yake wangada kotera munhu apedza kubhadhara mari yake wobva wati ndipe motikari wobva watora motikari kuti ndichakubhadhara pandinodira kubvisira mari yake ichi hachisi chenhaka kachikuzi nhaka yako wakapiwa iwewe baba nhaka yako akakugoya akakupa pako akakupa pegi kuti iwe utangira apo uchiperera apo uchitangira apo uchiperera apo isusu chatakuonana nababa ndechekuti baba wakatengesa chii ndichatakuonana nababa asi zvekuti iwewo baba akakupa pako wakadii wakapiwa chatiri kuramba kuna baba kutengeswa kwechii kwelete asi tiri kutarisa manje iwewe nababa wako namai wako tiri kuona futi kuti iwewe une kama kaadvantage kawo kuzvipa over other people ndikuti ndiri mwana and don't forget kakuti you are over 18 don't forget kuti uri chii you are over 18 pamutemo chaiko unofanira kungozvitsvagira pako panoti you are not a minor you are not a minor yekuti tinoti isusu mwana asina svika 18 years gagari mumba wake iwewe waputudza
handizvo. Saka toti in this case ka iwe pachizvako itowa considerate. Chiona mai yako wakaita zvidhina zvavo, waita zvese, waita ichi, waita ichi, waita ichi, waita ichi, warudawo pekudii pekugara. Ende munhu amupa pekugara ndiye muridzi wechii wemunda wacho, muridzi wemunda hausiwe. Asi kuti aiwa iwe sinzi mwana uripo pekugara uri kupada pashoma hauna, baba maisafana kunga makazodino makazopawo umwe musati makonsidhawo mwana wenyu kuti wani chii mwana wangu wane zvakakwana. Ndo nyaya yedu. Ngatite wanhu sewanhu tiri kuti sewanhu ndiri kuti kana makambosangana muri 2 wanhu vabenefita kubva pane dhiri rimwe chete zvamakambowirirana izvozvo, let's stick to that. Ngati zvamakambowirirana muri 2 izvozvo ngati let's stick to that, because let's not take advantage yezvimwe kuti because dzaisaoneka time 1 2 tarisa zvaitwa neuyu akanya zvidhina wakatarisa akanya mafoundation aita zvese agumbadako zvese urudini uruziya uruzviona handiti and you do nothing. Wozoti handane mari yokudzosera machimba munhu agobora aita sei ani akanya zvidhina aita sei. It's very unfair. Ruti mambo pachitanga kutengeswa nababa ndakaenda kwaishezini ndiine mari yekuti ndinoda kudzosera munhu uyu mari yake ndobva izwa kuenda kwako kuna Zindi wakabata mari hazvirevi kuti nekuti wakabata mari apa paine munhu ane 6 months asobhadhara mari yake kudhara. Moti munhu akabhadhara mari yaidzosera 6 months ago ini ndazoiwana ndakubhadhara Hauda utenge. ndakati Wonzi kana munhu aitengeserwa. Iwe kwa zvinokati zviziva negotioti uda kutenga nyama yako kana kuti refund. But refund vavana kwenda through your fund. Baba dzoserai munhu mari. panzvimbo apa ndiri kubhadha Panzvimbo pandiri kubhadha. But apa yakakoka. ndizvo zvandakati This guy you father in the issue. inokunetsa because iwe hausi wemuridzi weland. Muridzi weland ndibaba and you are over 80. Register rakona mudhara panga record yawo ndiri kunyerera mudhara baba ndingoti ndaita dzosera munhu. ndizvo zvandakaenda iwewe nababa vako baba vako parutaura takakonana iwe nababa vako muti baba vati takakonana pekuti inini ndakarambana namai iwe kana kutora mai wobvaudza pamba takagara tese uchida kuti inini ndigare namai vako isi takarambana. Ndo zvakaita kuti pamba ndibve ndikusiyira hangu ndosatora baba izvo pamusoro emama because by right chaiyoka kana baba akarambana namai iwe wa over 18 aifanira kunge akabva pamba haasi baba iwe ndoaifanira kubva pababa kana wangoine zvinhu zvako zvawangoda kuita iwo zvisingaenderani nemuridzi webaba noti kuti muridzi wemba ngaachitobve ndo zvawausi kuda kuita zvakuita. pamusoro emama ndofunga uye kuti baba namai wakarambana ndikatora mai kubva kwasekuru mama vanogona kuzvitaurira vega bcause ndatiri vadoko inini handina kutora mama muviri I'm trying to avoid kupinza mai mukati mudi. Why ndoda kubvisa mai kuti mai panenge yedzo makaitirana nababa wanyu kuti mai haapo baba because tikada kupinza mai uyu nenyaya yekuti mai une bitterness onanyarudwa mai une bitterness nababa baba ane bitterness nani namai handiti ende chinhu chatiri kutaura apa ka handiti chinhu chatiri kutaura patiri kutaura chinokwanisa kuti baba chakati azobve inyaya kuti pamwe musha uyu wakawaka waise namai wako ende kana akawaka namai wako ndo zvakakupa simba iwo rekuti pana mupanga wako ndiani ndimai wako saka because of that by right une right iyoyo kutaura kuti haumbi pana izvi ndezvamai wako
and you should protect zvinhu zvamakasikirwa nani zvakashandwa namai wenyu by right. Handika kungona ndizvo ndopanokuedza kutaura kuti ipapo kana pakamira pakadaro panodini panogadziswa. Asi nyaya yangu inini iri parelationship yako nababa wani because chatoda kutsvaga isii pawakapiwa nababa iwewe baba wataura kuti mwana wangu ndakamupa kuti mwana wangu panapa ndo pani bako uri kutangira apa kuguma papi baba akakupa here baba wakati paakabva pamba akati ndakukusiya pano inini pakadzoka mama kubva kwa ndati baba paakati ndakusiya pano handiti akakupa here migano. haana kundipa mugano because ndandongoshandisa pese ndandongoshandisa kwese ndatichitosima miti. In other words nini kuti baba aifanira kuita sei aifanira kuti paakafunga kutengesa aifanira kunge akakukonsulta kuti una mwana wangu apa ndakudii ndaona ndiona ndosakotatoda nenyaya relationship yako nani nababa wako kuti relationship yako nababa wako zvinhu zvese izvi vanogadzirisa zvinhu vari tu ndiani ndiwe nani nababa muri tu ukabypasa baba iwewe sabhuku haana chanouya achinotaura baba wako because baba wako ndiye anoitaura sabhuku achienda kuna ishe achinotaura zvaari kuda kuti ndoda kudai ndoda kudai ndoda kudai noti kuti ishe kana sabhuku auye kutaura baba wako kuita zvakati no because ichi ni private property unandoa haisi no man's land by you unoti kumaoko masabhuku iland itori ndechii ine munhu saka muridzo yechinhu ndiye anotaura zvaanoda nechinhu chani chake muona nyaya chopanokuzotaura ndopanokuedza kutaura kuti iwewe nababa wako ndiye munofanira kunga magara pasi makawirirana ndara pamupa munhu apa pakutemwachi tiya ndiri kubhadha mamuda kudii ndara kuti ndandoda patengesa mari yakati iwe kuti anondara mari yenyu andizvo uvhoriza kuti papani zvine kuwirirana nani nakwako muri wangani muri tu iwe ukaita wanga zivi every time ka uda kuti wanga zivi unoripota baba wako kuna sabhuku kana kuti unoripota baba wako kuna ishe izvozvo it's wrong kuti baba wako chaichaika anokwanisa kumuka mangwana ndadzoka unodii akamuka mangwana ndadzoka pamba pangu unodii akona izvozvo isu toda kuti tigadzirise kuti zvinhu zvimire zvakadii zvakanaka because iwewo baba wako kurambana namai wako ka hazvirevi kuti hasiri baba wako he remains yochi your father. Une zvimwewo zvinoda baba handiti unotoenda futi kunani baba saka uri mutoa zvakavakakuona baba wako izvozvo wafanira kuenda tiri sabhuku kuti sabhuku ndiri kukumbirawo kuona baba because baba wako already atone bitterness yekuti mwana wangu wakandidii wakandiramba tikuti isusu apa ka endai mogare pasi baba newana titizi go back and sit down baba nechii newana kana paruda munhu anobatsira mukutaurira munhu kugadzisana kwamuri kuita sabhuku then comes again. Saka sabhuku kana ari conflicted it becomes a problem handiti panokwanisa kutotsvagwa someone else anouya kokubatsirai muchigadzirisa relationship yako wana nani mai vako uyu haakuigiba uyu asati asvika uzaruza uyo rora rake uyu hapana anoritambira bao kana uyu akati musatambiri angona nyaya choti complicated zvakaita sei ndoperi complicated ipapo in as much as you love your mother it's okay idai mai idai fitani baba musazvipinze pakati pechii pematambudziko avo vari vairi vakadii avo vakatadza kuwirirana because mukaenda kopinda pakati pavo mukatora side imimi ndii munoomberwa nechii neupenyu akatora zvinhu zvotaura ini chatotora chiri important because ukaona ichi chakakutaura kuti chii baba wako akagumbuka tanga vanopedzerana nani
ukasvika ukaenda ukabhadhara baba vako zvanga ruda handika which means kana ukabhadhara baba vako zvinhu zvanga ruda it means ma on talking terms now nababa because wakadii Wakapedza chipata. chapo chacheuchi chigara pasi nababa mochitaura mudhara ndiri kufunga zvakanda baba otaura kuti mwanangu ichi chinoita ichi hachiti ichi ngatidai apa ngatidai apa ngatidai maakuronga nawo ezefamily baba pamakaenda imimi muri kugara neumwe mukadzi ndati kwamuri kugara munogara neumwe mukadzi mukadzi ane mwana haana wasi dambudziko rangu muzuva ndechi Awana murume. Uri. amukanditaura kuti azishaya mari yebhazi saka baba wati nindiuyi mukona akaona Zvingazi. Ushawa ndiye kanyoreswa. nani taura kuti mukadzi ndiyakatenga Alright, waite wauya. wakatenga ndiani saka mukadzi wauya chiro chake Murume apo baba. saka panyaya iyi murume kusawa kwake pana kuti haana chekuitanichi nesitendi Ndizvo kamera. because hamungambosumuki mukadzi wemunhu akaroorwa Utenga munhu. mosumuka kuenda kutenga munda kusingazikani ndi baba mouya kudare remunda iwo baba hapo motora kuti makaroorwa mzee vakusina wakakumusha kwemurume wenyu makadhisaida kutenga Mwenyu mari achitenga iye mukuita. Zvatakaita akana pamakatoita transaction yacho murume wenyu angamboitora pamakabhadhara mari murumezvo angari boyfriend yangu yangari saka wamboyfriend siyanai nawo chavo kuya kutotatawo muka woenda kukwakao chiro muta ndewenyu andizvo saka inadza weizwa kuti zvatikutatira kuti hamuna uroorwa muri single and searching tikati murume wenyu ngati tashandisa izwi rakati kure rakadzama saka nyaya iri kune ini nepfungwa dzangu tadzo kuti baba chimbosiyai zvakaitika kumashure aiwa makuita nharo baba makuita nharo hamusati mazwa makutoita nharo arakabona muri baba tiri kuzviziva asi toda kubatsira chii fana hama yenyu bambo mune umwe mukadzi umwe makaramba asi pawakadzi wenyu vari 2 hama yenyu chaiyo yamuina i1 ndiye mukomana mirai bambo ndiyo hama yenyu chaiyo iyi ende uyu kumba kwamai vake ane hanzvadzi chete 1 imwe hama yake chaiyo musaka zvifunga izvozvezvo kuti nhasi uno mukomana wayo akaita dambudziko anomira nani kana hanzvadzi yake isakamira naye imi mukaita dambudziko imimi anomira nemi ndiani wakadzi ava bamba vanokudai zvinhu zviri kutapira zvinhu zvikavawa bamba munozi makarara pamubhedhe daidza mwana wako aya kugeza wenyu mukadzi chaiye akarwara warume washoma anogeza wakadzi wavo zvinozidaidzai mai kuru nhingi kana kuti mai nini nhingi kana kuti mwana
ndiye anouya kugeza mai. Kana kuti kuno kumunhu anotogeza mai hakuna, ngatokumbiriwa nasekuru atombodzoke kumba agezwe newaroora wake wakadzi wehanzvadzi. Ndo zvinofanira kukurakidza muupenyu kuti hama yako chaiyo ndiani. Muchikudya magunanzi munonyengedzana, asi kana nguva yasvika chaiyo kutsvaga hama unoishaya hama. Shamwari yenyu yomuno mwana everyday bambo inokurongerai machukazi ichita sei zvese bambo. Musi wamunorwara bambo munozwa iri kutaurai kuti nhasi ashama kubasa kwakapurisa ndiri bhizi habhizi asizo mazuva anozvina zvakaoma. Asi mwana wenyu bambo asati aenda kubasa anouya kukona, anouya kukumutsai. Achibva kubasa asvika kumba kwake anouya kunokusweresai. Pamunonyarara bambo munhu anotanga kufonerwa kuzi manyarara mukomana. Ende pamunonyarara panozi paburial order tinoda munhu ane senema yakafanana neyake mufi. Ane senema yakafanana neimi ndiani? Ndiani bambo parwesa unoona? Ihasha dzamina dziri bambo, asi hazvidi kudaro. Musakane baba nevanhu, musakane. Dzorai mwoyo baba, vana ndevino, vana dzorai mwoyo baba. Murikuzwa baba? Murikuzwa here? Hamusitobwira nazvo, hamusitobwira nazvo. Unongwe baba? Mambo, nawe zvokuzvi ndakadini ndakadzora mai mumusha handisini. Izvo zvinobasa kuti ndimai wako kudzora kana kusamudzora. Ndimai wakoyo iresponsibility yako. Whether munhu wari kuzvida kana kuti hawazvidi, ndimai wako iwewe. Hauna umwe mai baiwewo. Mama wakadzoka 96 ndiri grade 3. Handisini ndakaenda kutora mai baba. Wakatouya gukuru akadzoka akatotorwa patsva baba tikatosvika tikagara mbama tikasvika tikatogara mbama mai nini takatosvika tikatogara munhu. Ini ndoziva kuti vanhu vapfupi vari associated nenharo. Asi momirai baba havana kuramba mama wangu. Baba mama wakazouya samukuru akatouya akatora mama tikadzoka kumba muna 96 ndobva mama wadzoka kumba. Inini pandakazofona kuti mama ngaagare pamba, it was 2016 ndakuzwa kuti baba akuti zve mama ngaadzoke kwaende. Ndikati watakura baba chimsiyai aripo. Ipapo handina kuzoti paari kutaura kuti akanzi lendi haana kuzondisiyira lendi kuti iwewe uri kuguma apa kana kuti kudini. Ndakangonzi chisara panapa. Saka ndasara ipapo awa ndo pawakazouya ndakuti mune miti yangu yandakatosimuka kuti baba wako atotengesa. Saka ndo pandiri kuona kuti it's okay. Ini chandoda. Imi munhu hamufani kuenda kuzanzo. Iwe namai hamufani kuenda. Because mai avo chavakukanganisira iwe. Vadi munhu ari kutsvagawo zvauri zvarutsvaga kubva zuva. Wofunga kuti ndazviona zviri zvakanaka, aziziva kuti aiwa kushure kwechinhu icho kune hombe. Saka inini pointi yangu mai ava vasisa vatawarasa kuti haiwa achibva papano nechi ukaonawo effort yakadii yawaisawo sofane zvawaitawo wachiti ndii chinhu changu on top of kubhadhara mari yani yawo tinotaita utsi. Inini ndosaka ndiri pointi yangu dzokai pamakambowirirana namai avo muri 2 dzokai baba. mama ava kuti kuzi takawirirana hatina kuwirirana because ndakatopinda mumunda ndichitogura iwewe pawakagura uri paziva dzoka pawakagura
ndipo vakavhura vakapikisei wakabva wati uyu ngaasadzike because inini ndasala ndiri kumwe kune magamu handina pekurima kusaidi kune magamu mai paakavhura makawirana ndo pandakaendeswa kudaro hatina kuwirirana paakagura because takazoendesa kudzimba taendeswa kudzimba tauya nemapurisa ekudzimba wati pamugani iye wacho ndiakatopa mugani kuti madini ndigumone mashona inini vandati horai saka vandatibvunza kuti ko mabhanana ake anga akasima mana ndakatenga macho anoitwa sei zikanzi ai mabhanana siyari anditi mimiwo kwaatora kwacho kwakuinewo mabhanana ndikati anga ari mabhanana ari kusanzi right iye wacho ndiakabvati imi mochitora mabhanana ini ndochitorawo mabhanana ari kupi ari kuno saka iwo wacho ndokati andichazoisa chini chazoisa wai ndikati right patagara ndikati sezvo takadini takapedzerana right izvozvizvi ndaakuisa chii mabhiridhi angu ndopakabva atora bhanana rake vaenda kusima futi bhanana kusaidi kwangu futi kuyako ndanzi dakuona munhu anodini anodzura bhanana munhu anodzura bhanana anotofa chete iwa No, it's okay. mambo ndikagara sei nevanhu imi muri tu musapindire hondo dzisiri nani. Your problem ndekuti muri kupinda hondo dzisiri neni. Ini ndiri kuti sabhuku ishe paakauya handiti nasabhuku wakasiya wagura wakawirirana kuti apa ndopatura kuti endai ipapo moite fenzi ipapo kana musikafambirana unoku endai moise fenzi papi ipapo uyu kwake kwamakawirirana kuti mungu kwake uyu kwake muripo boza hapana akaimupozerwa ba makanga muripo mese muri tu mukawirirana mukataura kuti uyu ichidzoka ipo papo endai muite izvozvo hapana anoenda kwechii kana muti paine hakuda kuumwe yani nyuchi new arrangement kana paine hakuda kuumwe kwechi kweumwe is another nyuchi arrangement. Ini chandandi kuramba ndechekuti uyu aluze zvese zvakaita movha ashaya asi dambudziko rakonzeresa zvese harisi rake idambudziko rababa nemhuri yake ndipo ndaramba izvo. Saka ndikuti settlement yakaitwa naishe iyoyo nasabhuku ngatiende tinoteedze chii iyoyo pamakawirana kunzi iwoku chisai atanga kuisa fenzi ameno ndiani ipapapo asi chisai chii fenzi ipapo uyu kwake uyu ndazwa kuti mbudzi dzangu ndazoona mbudzi dzake dzisapinde uku dzeuyu dzisapinde kupi uku mibhanana iri uku ndeyeuku mibhanana iri uku ndeyeuku vanhu mogarisana zvakadii zvakanaka asi baba nemwana nemhuri dzake endai mogare pasi mukadzidzisawo nyaya dzani dzenyu dzechii dzemumba. Bambo hamusiri nyangwe simbi chaiyo bambo zvai bambo chigare pasi mugare pasi nda bambo ivi bambo kupfupika zviro kuti hamufiri unozwa munhu kusimba kwamuri nhasi handiko kusimba kwamune makaita ba next year unozwa iyo zvizvi maakumawere bambo maakudzika kudai kwakuenda grafu yenyu hatichamochinji kuti kukwira mudenga nditarema kukwira kuti tichaita sei maakutoenda pakuenda bambo saka ngazvipinde musoro menyu kuti wakomana enda kutodii ndakuenda asi musi wekuenda ndiwo musi uziva asi maakuenda munozwa. Saka musasiyire vanhu vari kusara pasi panapa matambudziko ba munozwa ndizva siyai magadzirisa chii matambudziko aripo kuti vanhu vasari kusara vagare zvakadii zvakanaka tiite sere bambo because chimwe chandiri kuona kana muri kuona kwamuri ugatiziva kuti muri kufamba nebhora racho sei kunofanira kunga kwane nhumbu kunokwanisa kuita mwana kunokwanisa zvakawanda handiti kwakuchaita mwana uku handi kwake ndoba unini
kuchaita futi chii conflict ende conflict yerudzoka futi kupi kuna gokwe ka uriko ka gokwe uriko ka ayo akubatsira ibabo akubatsira ibabo ndura nemibambo imi kuti musakangani musoro menyu zvese zvamuita zive kuti gokwe uri chii one day urudi kana iye asakadzoka pachaita mwana wake one cheta chiti ndadzoka kumusha kwani munozaituta baba saka ndoti musazvikiretere another chii problem izvo zvinhu zvapana mwana saka hamusi kuona chii hamusi kuona dambudziko asi pamuchanzeta pakaita mwana dambudziko radii ratanga ende mukadzi wenyu anenge zvakanyarara because haasati ane munhu wekurwira paachatanga kuti mwana wangu unosara baba ndine 2 months ndisina kugeza ndipo achatanga kutibvunzai kuti bambo saka wangu inini panoti pake ndipapi munofa nguva isati yakwana mazabambo zvinotwa saka ndikuti zvinogadzirisika bambo ka itai sei gadzirisai nguva ichi aripo bambo musasiye maproblems siyirai wana rugare eikuona maproblems pamuri kutengesa ipapo dai ndandiri nyika pamakatengesa ipapo dai makatoti mukadzi yeiyu ndo pani pako mukati wake ipapo moto wake ipapo kwandiri zvaimeka more sense than kuti muri kuenda kogara kweumwe munhu kwenyu muchitengesa zvafanana nekuoroja kugreenside uchitengesa imba yako yekuchikanga tengesa imba kuoroja kuti uende kuoroja because musi unotadza kubhadhara rent kugreenside uri kupiwa notice wodzingwa kana wadzingwa kwekuenda kudii ngatiti nauripo panhau yapapo ndeyekuti takazodzoka tikataurirana baba paakaenda pane wekugokwa uya akazodzoka akasiya mukadzi ipapo ndobva achizobva ipapo futi akugara kumaminda kwatanga tiri ane futi umwe mukadzi handisizivi kuti ndori makupi ndikutokwereta kwekurima izvozvi wechi4 because akugara futi kumunda kwatairima mama wangu tiritorima hatina munda izvozvizvi nekuda kuti paakaenda paya paakasiya wekugokwe paya pabamnini akasiya mukadzi ipapo because mukadzi wayo akazomhanya kumatare kuti ayo baba akazomhanya kwadc akudzingwa futi nababa baba ndokubva abva ipapo ndobva achienda kunogara pamunda patairima pacho ane umwe futi mukadzi saka todii ndo zvimwe zvikuti ndodi because apa pacho ndavharirwa uku kwacho kumunda ndokwaakugara hatisina pekurimaba takuti apa pacho papadiki zvipfuyo nechichi handisikwanisa kurima ndakutoona kuti tiende asi lendi tikuziva kuti takuvharisa musha wedu wakuvharika nekuda kwekuda mari asi tichikwanisa kudzosera mari ndandichida kuti ndidzosere mari ndoziva kuti ikesi kutengesa land its a case ndoda kudzosera mari munhu abve because handikwanisi kugarisana naye baba akugara neumwe mukadzi futi kumunda kwacho uneini mukadzi wangu hatisina pandandinapo pacho pato unonaona pane panhu pausiri kuona iwewe pane panhu pausiri kuona ndakumbokutaurira but haunozvinzwisisa baba haasi kugara mulendi yemunhu ari kugara mulendi yake baba haalimitwi newe nhamba yawakadzi yawada kurora wezi wakadzi haasi kurorera iwewe ngewake
akaona unenyadizota izwa mira and iwe on top of that above 18 years zvitsvagire minda inoti iwewe mastand anoti iwewe don't over rely on zvinhu zvababa usazvinyudze nenyaya yekuti ndini ndega mukomana iko kakamweke kuti ndini ndega mukomana ngakabve mumusoro mako ikaka unotopusa bambo because kana riri dingisi rababa revatoda ukadzi wakawanda pamwe pacho rutouya pauri ndiwega mukomana unoda kuendepi uchatoona baba andoti dhika direi kwanonga kuti wakadzi because dingisi racho asati rauya kwauri richauya kwauri saka zvokuti baba varora wangani nechii zvosiyana nazvo ndizvo hati zvako izvi ende kuti agara munda upi iye arikugara munda wake aiwa izvo hazvineinewe iwewe iwewe pawakatogara ipo paapoka chitochengetedza papi chengetedza ipapo aiwa tsvaga pako kana pasokwana chinoitika ndekuti ndikuda lende madzibaba madzisekuru angu ndandisizoda iwewe mira tikutaurei iwewe izwamira iwewe hausi beneficiary yeestate yasekuru wako beneficiary weestate yasekuru wako ndi baba wako saka haukwanisi kuenjoya estate yasekuru baba varipo baba ndiye beneficiary weestate yani yababa wake iwewe uri beneficiary weestate yani yababa wako and hauiti beneficiary achimupenyu unoita beneficiary afa ndopanonetsa pacho uri beneficiary afa ndekona ari mupenyu iyi yatopere chiendai mugare pasi sababa nevana mupedzerana mugadzirana pamugano endai pamugano wakaiswa naishe iwawo ndo mugano uripo handei